Kuuya kwapurezidendi vekuSouth Africa vaRamaphosa vachihostwa navaMnangagwa kuPrickable Farm kuri kunzi kwavharira military coup yanga yakarongwa naVP Chiwenga anova ari mashoko abudiswa navaHope Chimwono. Kusangana kwatinoita zvakare panapa charo yenyu Magaba News patinobata nhau dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe tichiti kana pane vachangosvika. Kindly support our YouTube channel by hitting the subscribe button. Today we have a news of Hope Chimwono expose about a military coup yanga yakarongwa munyika yeZimbabwe inova yanga yakarongerwa vaMnangagwa nezvikwata zvavo izvo zvemabusinessmen anosanganisira vakuda kwashitagwirei Wicknojvayo and also Tungwarara. So zviri kunzi izvo military coup iyi yaita squashed mushure mekunge pauya president vekuSouth Africa munyika yeZimbabwe. Zvaonekwa neveruzhinji kunzi kuuya kwapresident vekuSouth Africa munyika yeZimbabwe urongwa hwakarongwa neZANU-PF yavaMnangagwa yanga yaona kuti pashata ikati ngaidedze president vekuSouth Africa sezvo vauya munyika yeZimbabwe pasina kumboitwa nawo inoziviswa ruzhinji kana veHome Affairs havasi kuziva zvizhinji, vakangoona iri a private meeting yaita kuti president wekuSouth auye. So mashoko echiitiko ichi aziviswa achitenderedzwa achiziviswa neprominent journalist Hope Chimwono anova anyora mashoko achizivisa pamusoro pecoup iyi. According to news, a hope of a military coup against Emmerson Mnangagwa reportedly linked to a vice president, Constantino Chiwenga, and his associate have significantly dimmed from discreet but high-level intervention by Cyril Ramaphosa. This is according to details shared by journalist Hope Chimwono, who reports that South Africa has taken a firm stance against any unconstitutional change of power in Zimbabwe. Sources cited indicated that Ramaphosa personally assured Mnangagwa that Pretoria would neither support nor recognize an attempt to remove him outside constitutional process. The assurance report came during a private visit by Ramaphosa to Zimbabwe, one that was not publicly announced and did not follow the structure of a formal statement engagement. Instead, the visit appears to have been conducted quietly, raising eyebrows about both its agency and its secrecy. Upon arrival in Harare, Ramaphosa was received by Mnangagwa and the company of prominent businessmen, Wicknojvayo and Kuda Kwashitagwirei group, then traveled together by helicopter to Mnangagwa's farm in Kwekwe in a setting that would become the backdrop for both symbolic gesture and reportedly candidate political messaging. During a tour of the farming, which include viewing, fishing and fishing breeding operation and ostriches, Ramaphosa is said to have made a pointed remark that captured the essence of his visit. According to source present, he stated that nothing and nobody will remove my elder brother from power unconstitutionally, signaling a clear rejection of any coup scenario. He reportedly went further, adding that Mnangagwa would remain president until 2030 if the parliament says so. Well framed informally, the statement carries strong political weight, reinforcing the principle that leadership transition must be governed by law rather than force. Following the tower, the two leaders had an extended closed-door meeting lasting approximately 4 hours. The discussions were later joined by Tagwirei and Chivayo and described by insiders as highly personal and tightly controlled. Notably absent from the meeting was presidential spokesperson George Charamba, underscoring just how private the engagement was. Sources are familiar with the talks says Ramaphosa made it unequivocally clear that South Africa wouldn't back any military intervention in Zimbabwe.
This position appears to have led an immediate psychologically and political effect within Mnangagwa's inner circle, where officials reportedly emerged from engagement feeling reassuring and emboldened. There is also growing briefing among those close to the Zimbabwean president that regional support is consolidating his favor. Countries such as Tanzania, Mozambique, Zambia, and Botswana are seen as an ally with the South Africa position, creating a broader national shield against any unconstitutional power shift. However, the nature of the Ramaphosa visit continues to raise important questions. Reports suggest that the trip was not only private but also unknown to many officials within South African own administration, including the Department of International Relations and Cooperation. This has fueled speculations about whether the assurance given represent official state policy or a more personal diplomatic intervention by Ramaphosa. So ndo mashoko ari kunzi abva kuna vahope veching'ono vachitaura kuti chitiko ichi changa chakarongwa ende kuuya kwaRamaphosa vari kunzi vari uko vakataura vari pakuona zvavairakidzwa kufamba kwavo Mnangagwa akati hapana munhu anobvisa brother yangu nemilitary coup ende hatife takaisapota military coup, kurakidza kuti chinhu changa chamutaurika chiri kutaurwa navahope veching'ono. So nauyi yaita kuti igotendedzwa muruzhinji rwenyika yeZimbabwe, vamwewo vachitaurawo pamusoro pechitiko ichi nemashoko akasiyana siyana. Amwe akati Mugabe was cool to release this Ramaphosa was president, but what did he do about it? Nothing. Today he paid a visit to byproduct of it. Vamwewo vakataurawo zvakasiyana siyana pamusoro pechitiko ichi vakati under Ramaphosa the ABC lost absolute majority in parliament. The ANC and the African Union did squat in Tanzania, Uganda, and in Zimbabwe after Dasukwa was overthrown. Vamwewo vari kutaurawo mashoko akasiyana siyana vachiti Ramaphosa paanga ari pachigaro Mugabe akabviswa zvakare iye aripo paposition iyi, sei haana kumuita action. Vamwe vakati ndiyo story yaitaurwawo naVP Chwenga yaHezekiah kuti vakauya vaenzi vakarakidzwa zvese naHezekiah vakazogumira vamusungwa. So vanhu vari kuti ndo kwazviri kuenda nako mukazvitarisisa, ende kuu iri kutaurwa iyi navahope veching'ono inogona iri yechokwadi. What's your take on this issue? What's your take on this news? Ndizo news dzatati tikabata pano pachannel yenyu yeMagaba News. Ndokutenda nekutsigira YouTube channel yenyu, rambai muchisapota, dedzai vamwe tigowanda mugonzwa nhau dzinenge dzichiitika.